Wow, what a beautiful interview yaitwa naMiss Weekend pamwe chete neNyathifamily. Vataura zviri pakadzikadzika pemwoyo wavo kubva mumukuku kubatsirwa kwavakaita naMoboys, nyaya yesixgun kutenga new phone pamwe chete nemonetization yakaitika between Pavo naKiki naTytie. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya yacho inonakidza bittersweet memories dzanga zichitaurwa neNyathifamily. Imikani zvimwe zvacho zvakaoma. Sixgun. Sixgun yakatinakira zvotata kuti muriwo wese sixgun. Sixgun yakatrenda guys, yakangiwa iri muderere. Actually rakatoita zvekuboiliswa. Sixgun ndobva yakandiwa muya. Daddy Gilbert vakati aiwa chinhu ichi chakaoma zviri kunaka, but vari kuti ivo since vakatraya kuita macampaigns kuti sixgun igone kuidentifya, they failed to do so. So vakazoisiya sixgun vakushanda nereal premium spices. Vabvunzwa zvakare kuti ko nyaya yekuti makabirwa foni yakafamba sei. Vari kuti ivo foni yakabiwa varimo. So it seems, or it is actually trend kuti dzimwe nguva mumba munotospraywa wakatorara ugobirwa usingaoni kuti uri kutobirwa, but iPhone yakasevekana. Maybe nyaya yekuti inoiswa chaipo pazasi pepilo, imi dzimwe nguva ichaboila vanhu vakamuka vakasvuka kumeso. But anyway, the iPhone was saved. Zvakare vari kuti ivo kutenga kwavakaita iPhone hakuzi kuwesta mari. It was actually an investment. If you look at most of the content creators, they use the iPhones to take beautiful videos. Since this is their hustle, they wanted to invest something into that. So kune avo vakati Nyathifamily yawesta mari pakutenga iPhone, please take a chill pill. Vari kuti ivo they could afford it at the time, but now dambudziko ravepo nderekuti kubva zvavakaposta zvinhu izvozvozvo, most people now think kuti vaita mari zvekudaro. So ndosaka vazokwanisa kuti varobhewe, because people feel like maybe the Nyathifamily is rich. Iko zvino vakutoti ivo they fear for their safety. Chero pamba pavari kugara havachafili kuti vari safe. So the question was, since their rent was allegedly paid for 12 months, how are they going to move away from that place? Mainyati vabva vangozviclarifya same time vakati ivo bodo vanhu veGem Flame vakavamuvha vakavapinza mumba, and then they paid 1 month rent. Moboys akauya akabatsirawo zvakare, but for them it was more of a salary on a month to month basis, since vanga vachishanda vari mabrand ambassador eGreat Hope. So now that they are standing on their 2 feet, they are capable of paying their own rent, and they are able to even make a move. But vari kuti ivo next time pavachamuvha havasi kuzouya nevanhu vakawanda pamba pavo, vari kuzongo shooter vari wherever they are, but you are not going to know the street name, the house number, and all that. So that was the problem. Nyaya yema-safety concerns. Kuti at first it meant nothing, since vaiva vanhu vanozvirimira chigarden chavo vachigara mumukuku waipfinza mvura. But now that they've made it, they need to make a move and be safe. Vataura zvakare vakati mwana ari safe akasara nagogo vake my Gilbert, ivo vachigadzirisa nyaya dzemapassport and all. There was also a clarification on the house that they got a donation kuti vachavakigwa imba, and most of manetizens vanga vachiramba vachingobvunza kuti ko imba haufa guys yakazovakwa here. Vazviburitsa zvakare pachena vakati imba iri kutanga kuvakwa, vanga vakamirirwa kuti vagone kusvika kunyazura first. So tomorrow, as soon as they are done collecting their papers kupassport office, vari kusumudzira vakananga kumusha. Pane vaya vanga vachibvunza kuti vachaenda here kumusha. Vari kusumuka mangwana vachinanga kumusha. Vosvika kuya ndo kwavari kunosangana nemabuilders vachigona kuvaka imba yavo pamwe chete. Vari kuti the company that is building for them and the person that donated that house material and all, they keep on communicating. So haizi nyaya yekuti akavagosta or it was for clout. No, this was actually a reality. Zvakare patendwa boss veko vakaita kuti vanhu vagone kuenda kuZimbabwe. He also clarified the issue that his company does not apply
mapassport for vanhu nekuaplya mapemiti for vanhu. Vari kuti ivo he footed the bill rekuiti the Nyathi family iwane pekugara, iwane transport, iwane zvakare pekusvikira nemari dzekunobhadhira kumapassport offices. The major reason why he did that is because he wants them kuti vaende kunogara mhiri kwamakungwa, so pachidiwa kuti pave nemapepa first before vagona kusumuka. When I asked to comment on this, Vanyati nemudzimai wavo vangoti ivo vachiri kufunga nezvazvo, kana nguva yakwana tichange tichiudziwa. Content iri kukandwa after every 1 hour, 1 hour. Thanks to new iPhone, guys. Zvese zviri kufamba zvakanaka nenzira. Pazosvikwa panyaya inorema. You could actually see that this became a very sensitive issue because chero kuansa kwacho vabva vangokurumidza kuti no guys, we are done with this thing. We sorted it out. Our monetization is back and we just want peace. So Nyathi family clarify kuti pakauya Kiki naTytie vakauya vari vanhu vari kuzovisita, and both of us as content creators we knew kuti chinhu ichi chinopa traffic pamachannel edu, so we agreed, or actually Nyathi ari kuti akabvunza kumukomana kuti zvinofamba sei panyaya yekuposta, and they came to an agreement kuti no, vachaposta nenzira yavachaposta nayo. But then akazongorwa necopyright ari kuti he only realized midnight kuti paitika problem, mhere yakakwetsurwa, mai baba nemwana vakaona upenyu hwavo huchiguma sekudaro. When they tried to reach out to Tytie akabva angovapindura ugwavhu, so vakabva vangopera simba nazvo ndokubva vangosiyana nazvo. So vari kuti ivo they never got to the root of this problem, and they decided to just fix their own page and continue with their life. Vari kuti ivo they worked so hard and they are not going to give up now. So whatever is happening in the streets, whoever kuti even they do not want to be part of that. Vari kutoshamisika kuti are we sitting at the same table nana mama V, nana Tinashe Mutarise, vana Chipo Mchegwa, and many other people that also want to work with them. Izvezvizve pane zvakare vagona kuti vaacte maskits nana mama V, zvinoratidza kuti guys aiwa vana varira vaenda nenyika. There were 11,000 people watching, and this interview took 2 hours. So ndosaka ndangoti beta ndichingoya pano ngokuti kavara because 2 hours hamunaka ime muri busy kutsvaga mari. So ndo nyaya yaitika paNyathi family vati ivo they fell in love with yesixgun, vataura zvakare kuti zvekuenda kuchando vachiri kufuka nezvazvo, uye vari kuti after vadzokera kuSouth Africa they are going to also work on their move kuenda to SF space. Vaadresa zvakare bullying inoitwa pasocial media kuti please musati mainyati pfekaiwo zvakanaka kana kuti this tiri kutotryawo this new life, we're not used to it, and hatisi torina nyaya yekunzi tinopema bodo, iso hatipemi, tinouya tokupai content, imi mimoga ndimunoona urombo hwedu, then you come forward and offer kubatsira. Vataura zvakare vakati more boys akavabatsira zvikuru, vanoda kumutenda, and they still keeping in touch. Zviya zvokunzi kwanzi boss veko vari kuita jealous, vari kuda kutora Nyathi family kunana more boys. No guys, these are independent individuals that are grown up and they can make their own decisions. If they feel like they want to work with Nash Paints, no one can say anything about that. Kana vakafila kuti vada kushanda na Chipo vachifeature pa music album or na Mama V, it is according to their own discretion. They can work with anyone. Boss veko vatotanga kuatakiwa nema netizens. My more boys chino why muchidaro muchitora vana. Guys, these are not children. These are adults. Vatori nemhuri yavo, ndibaba namai Nyathi vane mwana wavo. So this was a beautiful, beautiful interview. I loved the fact that Mai Nyathi is very wise. She takes the time to process vasati vangotaura havabvengedzeri, and they are very thoughtful. And Vanyathi ndafara chinhu chikuru chandafarira ndechekuti he realized kuti zodzo ravo rakauya namai Nyathi uye makomborero akawanda akauya nemudzimai, because he had his own page
that he was failing to even grow, but kubva zvavakashanda namai Nyathi zvinhu zvese zvakabva zvangofamba nenzira yakanaka.